Kana vachitaura veruzhinji vanoti chinofa mutumbi wemunhu, but words and information do not die. But unfortunately, as you may have seen in Zimbabwe, some of the people that went to war are dying. They are also dying with that information. Is it that they don't want to talk about it? Is it they are afraid to talk about what happened during the War of the Liberation, the second Chimurenga? Or it is they do not have the platform to share that information? But sekuona kwenyu mumazuva apfuura takakupai program ya Comrade Faith Ichananda avo vakataura nhoroondo yavo kubva vachibva muno vachienda kuMozambique, magariro avakaita vakadzoka nemabasa avakaita mukati meupenyu hwavo. Tava taita urombo rakanaka nhasi tiri kwaSvosve kana kuti kumarondera uko kwatasangana nevamwe comrade wovet zvakare vakati aiwa regai ndimbotaurawo nhoroondo tichiita hurukuro yemafambiro avakaita kubva muno maSvosve vachienda kuhondo, vachidzoka zvakare nekutaura kwatiri kuita kunoku tirimo zvakare maSvosve. Baba makadi zvenyu? Aiwa tiripo, tinotyira imi kwamabvawo kuti muri sei? Kwatabva isusu kuri kungopisa chete. Aiwa ndo nyika yacho. Asaona kunoku kwese kwatiri kufamba mafams atafamba kutobhako haikona kutaura. Ndizvozvo ndo upenyu huri kuno. Panoti zveirrigation kouyawo vazhinji vakutosima fodya kuti ibatane nemvura. Handiti mvura yacho yanonoka zvabati otherwise ndo time yacho. Handitika patanga tichiuya tanga tichibvunza kuti pamarimo toda kuenda pamarimo seneme yekuti marimo ndeyani? Seneme yekuti marimo ndisana marimo wacho, ini ndini marimo wacho. Takabarirwa muno maSvosve, ndo makakurira vabereki vedu, ndo matakavaiga kumusha chaikoko kwaNeshamba uko. Saka tisana marimo, tiri vakomana vakawanda nevasikanawo, then maperenzi akashaya zvavo. Baba vanamai vakakuzvarai muri vakomana nevasikana vangani? Takatazvarwa takawanda tiri 11. Amai vamwe chete? Amai amwe chete. Ndozvo zvazviita kugara panguva yacho, ndo nyaya yacho. Vakomana 7, vasikana 4. Pavakomana vevavo vasikana vese vapenyu, kuvakomana tasara 4, 3 vakafa. 1 akafa tiri kuhondo, takataenda tese kuhondo. Kana paakaigwa ndoziva kuti akangoigwa kuZambia pawakapfurwa uko, but hatipazivi. Asi vakafa, vanofanira pakafa paine macomrade 13 panguva yedhitondi. Saka isi 2 ini nemukoma wangu tangoenda ma7 years tiri vapenyu, uye akasara wakareko. Samuti makana muri 3? Takaenda tiri 3 family. Saka 2 takadzoka, mukoma wangu angaenda nemukadzi nemwana, vakazobereka mumwana ikoko, vakazodzoka because iye anga achiitawo basa rakati siyana nezvandaita, ini rangu ranga riri pafurandiri. Iye aitawo zvemakanika kuZambia. And then ari makanika wepati, ndiye ari mekaniki, ndiye aidirector transport apa nepapa nepapa. But inini takangoenda kutraining, but abva kutraining tikangoita zvemuhondizve. Handiti. Saka baba makaenda kuhondo gore ripi? Ndaenda 72. Handiti. Pataenda ipapa. Tisataenda kuhondo, pfungwa yekuti inini nhasi kana kuti mangwana ka
ndakuverera ndinde kuhondo yakabva nekupi? Right, nyaya yacho inobva yakadai. Isi takakurira muruzevha. Takurira muruzevha, baba vangu ayobuilda. Saka vakazotsvagira mwana apedza standard 6 kuti aende standard 4. Kuti kuenda standard 4 paBernard Mzee College. Bernard Mzee chaiwo chikoro chaidhura. Saka avasabuilda vaikwanisa kutsvaka kuti mari vachiita kuti saka mukoma wangu aenda ipapo ndobva anotangisa chikoro gore rekutanga rechipiri ndobva akangoita headmaster anga aripo paavo murungu. Saka akangoita interest yekuti izvo ndoda kubatsira vanhu paatanga kubatsira mukoma wangu kumupinza chikoro. Saka mukoma wangu ndobva azofuti introduce again akati aiwa ndine munin'ina wangu futi kumpa uko ari kushupika asina chainacho. Ndobva ati uyanai timuone. Ndobva ndaendako. I was very small, kano kadukuduku kaione miri mudukuduku. But ndaenda iko muya akangoita interest nene ndobva tatanga kugara naye murungu. Taigara kumba kwake. Handina kunge tazoziva kuti isisu apa takasiyana Uganda iri rechirungu neremunhu mutema takasiyana ende nemagariro zvinofanira kuita kusiyana. Takuzviziva but taifunga kuti aiwa ndio magariro acho. Saka takagara makore ndingakuti from 63 inini nichienda 63, 64, 65. Handinonge ndaona difference. Taiti vanhu aiwa muBritish vanhu vaibva kunana Britain vakauya taingomixana tingoisa so achititora tichienda kuHarare tainopinzwa mune dzimwe nzvimbo matainosangana vamwe varungu. Varungu ava vakanga vaine kadifference womukati mavo kuti maBritish vanga vachiita zvinhu zviri different than marudisian anga ari muno. So hatina kunge taona kuipa kweupenyu kusvika muna 65 November padeclarewa UDI. Right, UDI yadeclarewa uyo akabva ati naye cannot serve under Smith regime. Murungu ainzi Peter Holmes Kenham ndianga ari headmaster paBernard. Akati no ina handingakwanisi kundigare ndiri pasi pautongo one Smith ndinotobvumirana nezvakwini. Saka akati ndindakuita sei ndakuenda. Saka imi vana imimi what do I have to do? Ndobva ati imimi ndakusiyai. Ndopasina kusei kuti takura ipapo ndakati takura ndakabva tangoenda ipapo. Zvikanzaiwe ndakusiyai ndombokusiyai kune mumwe akanga ari pagota apa ainzi paSt Anne's apa mukadzi Sweeten. Saka ndo waakatisiya in charge. But from their life haina kuzoita zvakanaka. Chikoro chedu hachina kuzokwanisa kuzoenda mberi. Ndo pandakatanga manje kuchiona kuti murungu nemunhu mutema zvakasiyana. Vanhu maenemies ava hatiwirirana. Ndo pakatangisa nyaya yekuti izvo izvi hazvina kumira mushoba izvi. That was 1966, 67. Zvazoitika manje ipapapo tadaro izvo tabva tazogara manje ndobva tafoma ndingati yenge militant group. Munomu yaisanganisa kana makamunzwa history mwanzi Joseph Masango mai vaibva kuSt Ignatius uko asi anobva Masvoso. Vakanga kwakaita maactivists vana vechikoro takabva tasangana manje kuti no tinofanira kunge tichirwisa varungu ava. Hazvina kumira zvakanaka ba. Saka yamira nyaya yakadaro izvezvo icho chimurenga chee chakutangisawo futi kupi kunana Zambia uko. Saka zvamira kudai militant group yatakaronga iyoyo ananjambosisa kuti zita chainzi chiasi yakaita militant group yekuti izvo teke tiine maideas ekuti ngatinobatai vana vevarungu. Vana vevarungu paPeter House uri musi weSunday ngatinovabatai. Tavabata toita paransom yekuti itsaidza nyika yodzoka iende kuvanhu vatema or something. Parongwa zvinhu parongwa kuti panoiswa peturu nedhiziri
nepfuti dzenge dzatsvagwa vana badi vaigadzirwa pfuti dzechibhoi dzaigadzirwa muno zvifefe izvi saka peke varungu kuti aiwa muchechi vanhu vanobatwa ende yakanga iri nyaya ndo peke pari kubuda nyaya dzekuparasitaini uko dzaiitwa nemaparasitaini uko saka kamweya kakabva kapinda matiri teke tisiri vanhu vashomba teke takatoti wandei right zvadaro izvo pakaitika maproblems akada kuti ana Joseph Masango Maiva vade kusungwa saka ana Joseph ndobva vazonzvenga ndobva vananga kuenda kuZambia uko reidi kuZambia uko kwatomiswa nenyaya dzekuti izvo hondo ngatidai vanhu vakutoitwa nyaya vanatongogara vangu kwatone nyaya waikoko right saka pavakazoenda Joseph Masango Maiva akabva anosotara akati aiwa ini ndatouya ndiri mumwe tine gurupu yedu iri kupi iri kumusha uko iri kuda kuita zvakadai zvokuti ibate varungu tidai zvikanzi nevaya no ihondo patrician yava kuda kuita hazviite baizvo ngavauye kuno tiite protracted war chaiyo yegorilla warfare ndo zvakaita up to date ndiri ndakatotadza kuziva kuti takazoiwana sei information yekunzi aiwa itouyai kuno saka takazosumuka muno muizinopa tagara musangano kwakumabhuku manje uko tikati vakomana nyaya iri panapa ndeipi isamwe taakufunga kuti titungamire tiende tinovhura nzira tione kuti kunofambika sei kuenda uko kuZambia saka ndobva taita mudeme mari chitima chakachiri very cheap chine chaita kuenda kuBuruwa chaisvika dhora iri chaisvika dhora baiti saka takazosumuka ini nemumwe mukomana akazofira kuhondoko ainzi Emmanuel seneme yake handichatoiziva but ndiye munhu wandakabva naye tiri 2 tibva tati panapa taakuenda kupi Botswana tinotsvaga nzira yekuti tofamba sei zvinofamba wani tione zvinofamba sei saka takasumuka tiri 2 tasumuka takapinda muHarare ndobva tatsvaga kuna Gordon Chavunduka mamuni makuri makani ba must have been 21 but ndofunga 21 the Gordon professor Gordon Chavunduka right saka takaenda kuHighfields kumba kwake ndobva tanomuona vatamutaura nyaya kuti isi toda kuenda kuhondo uko mazuva ayo ndoabuda ana Kenan Banana nana Zhobwo vachinge vakabudawo vachiita pake pachiti vanhu vangupoya vabuda nepapapa saka uya ndobva taakutaura naye achibva tabvumirana zvakanaka zvikanzi alright imeendai muzotitaurawo zviri kufamba sei saka akatipa mari ndofunga inenge $2 I think kuti tikwanise kuti tiende Buruwa ndobva tapinda kumazuva rodoka ndobva tapinda mutrain hande ketere kuBuruwayo kwaiva nemumwe munhu wataiziva anga ari Sahwira aibva kuMurehwa aisenza paCecil Hotel saka ndiye munhu watakatandanga kuti ndiye munhu tonotsvaga ikoko taingoziva kuti pane hotera yakadai saka we went ndobva tanosvika kuya uko ndobva tatsvaga that man for sure takamuwana tikati iwe isi tabva kumusha uko uya takamuwanzira takabva tamutaura kuti panapa toda kuenda kupi kuBotswana tabva kuBotswana toda kuti tiwane nzira yekuenda kuZambia kuti nojoina vamwe vanhu vari kubata pfutuko saka uya ndobva tichengeta pachikafu tagara and everything right no problem zvikanzi right meita sei tikati isisuka toda kutsvaka nzira yekuti tibude tifambe netsoka tinofamba sei tabvunzawo information ende zvinoitikawo futi kana uri watotangisa nyaya dzacho unongofira guilt kuti ndofunga vanhu vari kundiona ndida kuenda kuhondo here ngekuti asi zvaitotyisa kakutoningirika takapedzisira zuva rodoka tambopinda mubhawa tatenga kadoro tambonwa taona hamusi medu bwamo uko motikari dzemasoja ndingoti we tikuti izvi hazvina mushe takapera taamugomo kuPlumtree takatadzika apa tabva kuBuruwa takabva kuBuruwa ndobva taenda kuPlumtree tasvika kuPlumtree manje
ikoko ndiko kwaane tense situation manje kuti panapa takuda unokrosa kuti ende kupi Botswana. Saka takapedzisira tave tagara mugomo tamira kuti kusvibe kuti kwanise kuenda tutasa vanhu tutasa road asi tiringoziva kuti direction yatinoda kunangana ende then from that time takazosumuka ipapapo ndobva tati kuma 5 tikati handi kete tasangana nevanhu murodhi tikudai kwakusinangana motikari dzakawanda dzaifamba ikoko nevanhu vashoma shoma but we crossed ndobva tasvika kumisha wangu usiku kuti tisaziva kuti kuenda kupita angoti patasvika toda kukrosa kuenda kuBotswana uko tinokuenda sei muhotorero takazosvikawo pane imwe musha vanhu murume wachanga adhakwa here kana takafunga kuti tauya kuzoita sei ipapo takazobvapo takutiza ipapo usiku ihwo tichitiza ini ndobva ndabayiwa manje nemupangara kune mupangara ikoko yakawandisa ndabayiwa nemupangara nemubhutsu ndobva yapinda mukati umu kusvika ndakudaidza muwangu ozouya akatozoita kudzura nokuseri kwebhutsu but hatina kumira tangoramba tichienda ndobva tasvikawo pane mumwe munhu akabva angoti tikanzi no problem mati muda kuenda kuningi kuBotswana haiwa atipereka zvikanzi mukangoyambuka chirikova ichi mati muBotswana that's okay that's alright ndobva tayambuka ndobva taenda takazonorarawo mubig building yatakazodiscover mangwana acho kuti ichechi kumiri kwacho tatowo kumiri then from there okumai takati tabuda isu tatopona isu then we moved ndobva taenda kuRamakwabani tabvunza kuti Ramakwabani inowanika papi then we went ndobva taenda right chibva tasvika muRamakwabani ndobva tabvunza kuti toda kuenda kuGaborone ndobva tapuwa kunzi munokwira marifta yachichi saka ndobva taita sei ndobva takwira vatananga tichingosvikawo muGaborone aikona Gaborone kandaenda kuti Gaborone inonzi Francistown not Gaborone kurefu uko Francistown tichingosvika imomo what we did ndakangoti mumwe wangu ndikati iwe safest protection and tatsvage mupurisa titaure kuti tisanani ndobva tangotsvaka mupurisa ndobva tamutaura kati iwe isitabva kuZimbabwe tinoda kuenda kuZambia takadai zvikanzi nai alright no problem uyai kuno ndobva aenda nesu kukembi hatina kumboitawo enjoy life yokuti timboona kuti makamira sei kana muita sei takabva tangotorwa mukembimo ndobva takazorara tato kujeri taiswa mujeri kunzi ava vachitaurawo kuti we are protecting you tikakusiyai muri panze apa munoita sei munoitwa mampara nevarungu saka then ndobva taenda kujeri kuya kutagara kujeri uku kwaiva nevanhu vakasiyana vakawanda asi vazhinji vanhu vakanga varikoko vaienda kuSouth Africa kubasa vaitsvaga vamwe vacho vanga variita iyo zvokuti vaingojamba vobva vabatwa vachida kuenda kuSouth Africa vazhinji vanga varimo vamwe vachidzorerwa kuZimbabwe kuno asi isusu taendawo nespecial case yedu yokuti aiwa isi toda kuenda kuZambia isi toda kunojoina liberation movement saka the next day takazodaidzirwa munhu manje representative anga ari kwakari kuwezano ainzi Dick saka he came there abva asvika ndobva atitora vati zvakamira sei ndobva tamutsanangurira nyaya yese tisendati zvikanzi aiwa nyaya yandatiri kuiziva kuti kune vanhu vanofanira kubva kupi kuZimbabwe it's quite alright saka imimi kwamuri ikoko kugarai ikoko ndiri kuronga mapapers enyu kuti muita sei mufambe saka from there ndopakanditi so muri kudai here kuti muita sei communication kumabhoko ndikati toda kucommunicata nevanhu saka ndobva ndachinyora manje tanyora mafambiro ese ataita kubva kuHarare Buluwayo kudai kuti takafamba tikazodai tikadai vakasvika vanhu vanobvunza anenge achiuya kunoko anobvunza pakati obvunza vanofamba akadai tiri kunyorera mukoma wangu manje mukoma wangu anga achiitawo mechanics kumasvasa uko ndiye takatori mugroup imwe chitemo
saka ndobva tanyora matsamba aya ndobva tati kuna Chikara kuna Dick ndobva tati posta back tsamba ipapo dzaipostwa kubva kuna Botswana udziwe muno muZimbabwe zvienda and for sure tsamba yakauya ikasvika kumba yakasvika kuna vaya vakasvika inosvika vanhu vaenda asi hanzi tinofamba takadai and then from there vakasara vazoita zvavakazenge vakutumirawo vanhu neundi akapera kurekruta vanhu achirekruta vachiuya kuZambia vakuya nekuBotswana ikoko vaisvikaona Dick Chikara obva wabuda obva wakwidzwa ndege obva aenda saka iso from there takangoti ndofunga about after 2 days or 3 days here uyo akanga atoronga mapapers ndobva tazongonzi tauya kuzotorwa ndobva taendeswa kuairport ndobva takwidzwawo ndege ndatotanga kutokwira ndege ipapo ndobva tati ndege yakadzoka futi nemuno muZimbabwe nepamusoro apa yakutaura kuti karibai ikati uyu munhu auda kutidzora futi kwatatiza kwatabva kuidisaster kai saka ndobva yakurosa ndobva taenda ndobva tasvika kuZambia tisvika kuZambia ndakaona Sheba Gava ndiye akanga akasvotitambira paairport achibva angozondibvunza ati ndiwe mukuru kana ndiwe muduku meaning kuti aibvunza kuti between mine nabrother wangu ndiani auya ndikati ndini muduku wacho zvikanzi alright it is okay hande saka from there ndobva tasumuka nemotikari yakambotifirawo ipapo pakaripo ndikabata ndaingobata zvomechanic mbichani ndobva taigadzira ndobva tasumuka Pidgeot ndobva tasumuka ndobva taenda kwaakangonanga nesu straight kumba kwaChitepo kwachairman kwaIBERI Chitepo ndobva tasvika kuya ndobva atitambira ndobva tagara pasi vachibva vatibvunza kumusha kwakamira sei ende vaitodawo kuziva information chaizvo kuti zviri kufamba wani mamuchironga sei then ndobva taita narrate our history kwaari kuti tachigadzira tidai then it went on alright ndobva tapezvikanzi alright that's okay maita zvakanaka saka from there takazosumudzwa tichibva taenda kune dzimba maiwe nedzimba muRusaka ndobva tagara imomo tagara kunekuku asi takagara pabwana zvedu vamwe vaigarawo kune dzimwe vanhu vanga vakati wandei ndobva taisanganawo nevamwe vachiuya vachitibvunza vese ana Chigohwe anga ari vesecurity vakauya vachitibvunza kuti vakunyatsokunzwisisa kuti what's the story zvakamira sei ende mamuchironga sei saka ndobva vakazotitaura kuti ayo imi zvamamuda kuti muite uko kuti munobata varungu mudai so no kwatiri takazviona kuti hazviite ndosaka takakuti uyai kuno and we are saying kuti vamwe wenyu variko kungavaita sei ngavauye kuno kuvajoine tikavataura kuti no isiso ipapo takandisa taziva kuti kana pandakabva kuBotswana katamboziva kuti pamwe tiri kutotewa security wise kuti tiri kutokomunicata nevarungu here kana kwete patsamba dzakanyora idzi saka tsamba dzadzi vakanovhura ipo vaona kuti vanhu vamuenda havari genuine they are not a problem and then it went on right saka vakatora vabva paita communication manje yakanaka manje vari kumusha kuno nevari kuBotswana getting back to Zambia so from there ndofunga tagara takati gare muRusaka makema mna September about this time I think Zan ipapo yakabva yapuwa yanga ichiri Zana apa I'm just talking directly ichiri paZana apa vabva vapuwa farm saka I went and opened that farm sandaenda kutraining saka I went and opened that farm yange outside Rusaka ndobva ndakanevhura takabva pakabva patengwa tractor itsva asi yakadonetwa inenge yadonetwa nemaIsraeri here maIsraeri mazuva ayo hamene zvake zvichimbowirirana kudai saka I opened that farm tikarima tikaita sei before sandaenda kutraining during that time iyoyo mvura yange yakunaya but ndo panguva pakapa pachitangisa nyaya dzana nhari nana badza
yanga ari maproblems. We shall get into that one as we go. But because vamwe vacho vakatombouya pafamu ipapo tikaita tisendati pakapaina pangwe tikazvimwe isi takati tiri pofu tisatamboziva kuti zvemilitary zvakamira 1-1. But from there takazonzi right, you are going training. Then kwatoti wandei vanhu. Then we just left. But I left for Tanzania kwakuenda kutraining. But aenda kwakunotangisa training. It was good but very hard. Training. Takaenda ikoko tikaita this and that. But I would say I was at a safe side. Nokuti vaitoziva kuti uyu munhu akamira akadai nokuti ukwainge kuchitreswa vanhu uku kuti wauya zvakaita sei pamuwatumwa nevarungu ende vamwe vanhu kwakusina mumira mushe zvaita kwaiva nemaproblems. But munin'ina wangu manje naniwe number 3 kubva kwandiri ndopa akabva auya futi ndibva information ibva yauya kuti munin'ina wako akupi akuzambia. Saka vazouya manje nemumwe wanga ainaye akatero vanhu vanga vangotera kubva mumusha manje kuti tikutera kwaenda mukoma and then ndobva auya amene zvakazoitika mumwe wacho akazopesana mumwe achibva aenda kuZipra iye achibva asara kusanla. Saka asara ikokoko akazouya kuTanzania ndofunga takaita kuda kutopedza training. And then I talked to him, tikamutaura kuti unogara wakadai this and that. It was quite okay. But that was ndopa takangoonana ipapo. Okay. Kusvika up to date. Hatauzomboonana futi. Tangoonana ipapo vachitangisa training isi tichibudawo takutendawo kunana Kongwa. And then kunana Kongwa yange rest camp. Iyo vaisara vakazodzoka paazodzoka kunana Zambia. Ndakanda tiri mufront kudhara. Ndiri mufront ende kufront. So pamaka vanhu vamakatrena navo mukara muchiri kurememba ndanani kuTanzania? Vanhu vandakatrena navo zvinezvi ndaimbotaura nemumwe munhu kuti mukadzi wanzi Dadirai ndichiedza kuti muchine here ngakwanise kufoma group here tione kuti pane vangani. Vanhu varipo ezvinezvi vanongati tatraina vamwe chitepo aripo at the moment. Andichaziva kuti ana VP Chwenga tazo because ndo group imwe chete iyoyo. Ndo group yedu iyoyo. Vamwe vacho handichaziva kuti kune munhu achiri mupenyu here. Vanhu ezvinezvi vanhu vatakaita navo training vazhinji vakapera kufa. It's that's 72-73. Vashoma handifunga kuti kana paine varipo vapenyu apa ndoda kufunga kuti kuwedza kune mumwe here uku. Because uyo ndakatrainwa ndakabva naye muno akabva afira ikoko akafira tiri mufront muno. Tiri tese kunana Zete province kunana Karoi uku. Avakadzi ava kutraining kwakusati kwakuenda vakadzi by that time. Vaingoita initial training dzavo muZambia zviva zvangopera usira kuendera Putin this and that and that. Alright. Saka pamakabva kutraining yekuTanzania makadeploya ku? Isisu tapedza training. Takamboenda for a rest camp kuKongwa. Kudodoma kumberi. Saka takagara ikoko from there ndobva tasumuka ndobva tauya kufront. Right, tauya kufront manje takasvikira kuChifombo muRusaka. From Rusaka to Chifombo which was the main base. But ipapo ndofunga ndopakazoitwa na Comrade Tongo group atingangoti vese akangouya vakuru vanga varimo. Ndobva vachichuza manje ndopake pakuvhurwa new province inonzi Set State manje. New province iyo iri kuKaroi
Magunje kwesoko. Saka vakaenda ipapo vatsvaga vaingotasa varume kuti vanhu vakasimba nekuti kwakakuri hard ikoko. Kuti vakasimba ndanani apa ndobva tachuzwa ndobva tatsvagiwa ndobva taita ndofunga about 3 sections. Ndobva takazosumuka panji takunzi right makudzokera back kuRusaka. Ndobva tadzokera ndobva tanotanga kupinda nemwe nzira. Vamwe wedu chibva tasiya vachibva vatanga kuenda tamboita edu taimboenda kunana Zambezi dzoka but isi hatina kuzoparata ikoko. Tadzoka ndobva tauya kuZZ kunana Karoi. Patatanga ipo ndo pakanga macommanders atakati nawo anga ari Nanyati iyo kuzouraisa vanhu. Takati naye anga ari section sectorial Seguranza. There was security. Nana Mau ndiye anga ari provincial commander. Ana Chimuti. Vana vamwe vanhu vandofunga vari pamwe vakakutumira vamwe vacho varimo mamwe vanga vakatraina kudhara vamwe vanga vatraina kudhara but they came vakaita macommanders. It was a very hard province yatakapinda iyoyo. Takapinda imomo tingangoti kubvira kuvhura kwayo kusvika pakazoita Ditondi. Tiri kuarea ikoko because area iyoyo yakaipa inenge isina kunaka ba. Zipra yaiparata on the other side but isusu ndo yatakapinda yaiti Zambia Zimbabwe. Right, saka from there isusu takaoperata kwanaka Zangarare kwanana takaoperata tapinda full time and again makare imomo asi kwakafiwa nemakomedzi akawanda koko ndo kwakashayikira mumwe wangu wandikutaura kuti akashayikira wakare ikokoko wakaitwa ambush zvibvapurwa ende kwakafiwa nemakomedzi ikoko but hatina kumira takaramba tichirwisa ndo patangisawo time yatangisa makore iwayo ndo pauya nyaya dzeDitondi. Ditondi, a lot of people don't understand kuti Ditondi what was it. But Ditondi rakauya, aim was to stop the war. Kuti aiwa ngatitaurirane ngatichiita zvakati varungu vapinda nepapapa. Ndo pauyazve nyaya the so-called Nhari Badza rebellion. Yauya isusu all along isiri mufrandi kumaita ana Nhari vangu vachibva ana Badza vangu vari ku MMZ kunana Chifombo uku side rekukwiri. But imwe nyaya panzviro Ditondi iyo naNhari zvinhu zvangoitika more or less the same time. Okay. Yeah, more or less the same time. Zvinhu zvakakonzeresa kuti vanhu vakawanda vafe. Varungu vaita Ditondi vaedza kutaurirana panana Victoria Falls this and that vachiedza kutaura nevakuru kuti hatimise hondo ngadai but yange iri way bedze kuti vakwanise kuti defeater. Saka they were trying by all means kuona kuti vabata here vanhu. Vanhu vatorerwa zvombo vashaya zvokuita sei vatadza kuirwa hondo then papaita ambara. That same time iyoyo ndo time yafa Chitepo. Yeah, but Ditondi ipapo. And Ditondi iri razoita nekuti rabva razonomisa hondo yese kwese maefforts ese atetaita yakabva azomira. Waiti ukabva kufrandi uchisvika paborder obva watorerwa pfuti onzi pfuti unza kuno waibva ipapo usina pfuti muborder unounanga kuenda kubhesi rekumashure. Waenda kubhesi ikoko umukana ukatakwa murodhumu hapana. Saka vanhu vakapedzisira vakuti kagrupu kauya kane vanhu 2 kane 3 4 1 kubva kufrandi. Okay. Supply yezvombo vakuchina front. Varungu ipapo vakatenga vatowina iko uku kwavo kaita internal problems. Vana Badza, people might fail to understand kuti vanoti vanhu ndo ndambotaura kuti munoona manzwisire tinoita hondo yacho zvamira sei. Paine ma problems akanga arimo
part uku isi masoja zvava zvisina problem takati tiri koko but masoja akanga achiti izvozvo aiti imimi wane imimi vakuru imimi uyai kufrandi uku muone kunetsa kuri kuita muvengi nezvombo zvinodiwa kuti titase tirwise tikwanise kurwisa uku but nyaya yekufrandi yakanga ine problem yekuti munhu wese aiziva kuti izvo ukanzi uri kuenda kufrandi vanoziva kuti one day ucharohwa nebara chetewe kufrandi hakuendi kubako saka ipapo pakanoita contradiction kuti ava vari kuti vakuru imimi hamufanira kugara murusaka imimi mutogarai nemhuri dzenyu nevakadzi venyu uyai kupi kufrandi muzoona zviri kuitika uko ndo pakaita biggest problem ipapo yakakonzeresa inosvika kusvika kufa kwaana Chitepo. Isusu tiri kufrandi taiziva zviri kuitika kumashure kuti kuri kuitika zvakati zvaitaurwa kuti kwaitika zvakati even to the issue yekuti izvo Chitepo ari kunzi anda kuuraiwa anda kuita zvese ndati isu masoja taiziva kuti kumashure kwakaipa uko kupamba zvakanaka uko things are not going on all right. I'm just talking because handisi kunareta kuti akazobva ndikadai but ndakutaura generality zvakaitika manje tiri directly involved mu battlefront. Uku varungu vachiedza by all means kuona kuti apa tapaza apa vatorwa zvombo uku atobuda muZimbabwe haachadzoka futi because waibva wasvika kuZambia uku kana kuZambia kumabhesi ikoko kuFrelimo Zambia afanika Zambia manje ndo paya pandati paya munin'ina wangu akafira kuMboroma uko Zambia pakangoti fe Chitepo ndo pakabva paita problem akabva apera kusunga chinonzi comrade wemuZimbabwe vachinoiswa kukempi abva kana paine bhesi rakanga riri mudhuze vainoraida amasoja eZambia vareida vatora vaenda uko isisu naye vanateura erepo takatiri kubhesi rimwe chitero rainzi kuRuwangwa takasara tiri pakona patakasara tiri pakona ipapapo patakazosumagirwa nemakamarada taakubviswa achiiswa kutete uko pakanga pai ivo vaitadza vanga vasingapazi mazambian anga asingapazive musheba asi aiwo pati yakenge iri muno man's land panoti boundary uku saka paka pari pano man's land ndo paione base redi ipapo ende takagara ipapo kusvika tiri kuma 271 vanhu vanga vari ipapo ndo paiti vanhu abva kufrandi unozopatika mongoona munhu asvikapo kempi ko zvafamba senzi kwakaipa uko zvinhu hazvina kumira mushe tabuda tadzoka vanhu vaya otambirwa asi anga asina futi waitongobva kuno kuti waitopinda nepabhesi remakamarada wobva wakuti iwewe uya tipe futi chienda netsoka uko wofamba wega kubva kuna Zambezi uko kukurosa kubva kuZimbabwe wapinda muMozambique ukurosa Zambezi wega hauna futi then you have to cross kusvika back kupi kune vamwe saka ndikati by the end takazenge tave kuma 271 I think 271 or 273 ndo vanhu vakanga vari pakembi iyoyo hondo apa yakanga yamiswa apa tambeita zvataita but then yakabva yakanga kwasara 111 ende vazhinji vakasara vakapera kuuraiwa nevarungu vakasara vari muno muZimbabwe vaitira kuti vamire so but zvakazvitinetsa isiso patakataenda apa vanhu vakanga vakuplana again pakaitika tunyanya tukawanda vanhu vanga vakuplana tikati isusu panapa huna it's better tibve kuno uku pakembi pedu patakatira taione zvombo zvimwe takatasara nazvo nekuti taione amari ipapo saka pakava paine zvombo futi taionadzo mamaini chichi zvata nazvo saka takaita ane plani dzokuda kuopena base kupi
muZimbabwe chaimo kuti ngatinokurosai tese tonovaka base retreat muZimbabwe. Ndo idea takati navanhu vakafanana angari camp commander angari mukuru muprovince ndiMakasha naGotura vese ivo vakapera kufa vese ivo. Pandiye angari commander Makasha ndiye angari commander weningi weprovince yese. Vese vanhu vese vanga vaenda kufront vachidzoka vachidzoka kusvika tazoungana tese taungana paruwangwa base. Kusvikawo makamarada azouya paita nyaya yokuti vanhu vakuda kubuda kuti vadzokere kuZimbabwe. Ava vandobva vaona kuti ava vanhu vakabuda vakaenda vakanotangisa hondofutikako tabreacha contract yavanga varongera nevarungu iya. Saka ndo zvinhu zvakaita kuti tibviswe pabhesi ipapo. Asi takabviswa ipapo tichiitwa fanika povhu yeMozambique iri kudzoka kuuya kuindependence. Saka takabviswa ipapo kwakauya marori aidhiraivwa nemaputukezi usiku. Vanhu vese tikatakura everything that we had. Ndobva taenda ndobva tapinda nemuZambia vachitaura ivenguva nemapepa avo vachitaura kuti tiri kudzora povhu yedu yakaita sei yanga iri muZambia. Saka we are returning back with this. Takudzoka navo hapana aitaura, hapana akataura imomo aigona chinyanja bezi ndianzi taura. Saka we did that. Kusvika taburitswa ndobva taenda kune imwe nzvimbo yatakaenda iri muMozambique asi ichiri muZambia. Ndo time yauya story vachiburitswa mupi pakaita maevents zvinhu zvakawanda zviri papapa zvakawanda ipapa. Ana story vachiburitswa mumajeri umo achibva uya kuZambia achisvika kuZambia ndo pakazoita problem yekuti izvo akaswenda kuhospital vana vatofa vandiri kutaura pane munin'ina wangu apa vatofa. Ndo paazoenda achinovhura makumbo ndo zvinhu zvakazovhiringa vanhu vese zvakazoita kuti kuzoitwa declaration yekunomuti aiwa story watichakudiwa. Aivhura makumbo aita sei? Aiwa ka auya isusu vanhu tiri kuti mukuru abva mujeri auya akuchisimudzira hondoita sei iende mberi. Saka tikuziva kuti mukuru atouya ane nyaya dzake dzokuti aiwa patone titonda hapachina hondo ngaimbomira. Saka ndokutaurwa kunzi vanhu vapfurwa uku neMazambian. Vanhu vaya vatopfurwa vana vafa vanhu vari muhospital vamwe vari mumochari ndobva vangoenda nokunovhura makumbo achitarisa. Ndobva aita sei pakuzonodzoka paya pakuzoningirika paya vanhu manje vatasa kuti tiri kufunga kuti mukuru achaita sei achatora better action yekuti tiita something. Yakutoti aiwa enda kuenda kuAmerica kunoona mwana wangu. Saka vanhu hazvina kuzofamba zvakanaka nevanhu nemakomrades. Ndo zvazoita kuti zvidzokere kusvika kunana Zambia kuti hanzi aiwa iwe hatichadiwa taakumboda Robert Mugabe. Ndo mapindiro mukuona nyaya dzozosangana ndokupinda kuri kuita ndokupinda wakaita Robert Mugabe. Yabva through mugagao declaration yokuti iwewe uya atadza uyu takati akuda Mugabe apinda. Saka panguva yedhitondi ndopaitika zvinhu zvandati Chitepo akafa. Muzanu mine a big problem by that time. Takasvika zvirimo mine a lot of tribalism. And the whole thing that was there was a question yekuti izvo zvaka zviri between vaManyika nevaKaranga. Ndo hondo yakanga iri papo vaManyika nevaKaranga. And even pawaiti uchisvika kuningiko vaida kusvibvunza kuti wabva kupi. Ukanga wati ndabva kwaGutu kana ndabva uku you'd find kuti vanhu vechiKaranga vaito much interest yekuda kuziva kuti zvinhu kwakamira sei kumusha zvakaita sei this and that. But there was a big contradiction. And why contradiction paya zvinyanya kukudza apa ndoda kutaura again. Nhari akanga ari provincial commander weMashi Central ndo MMZ iyoyo
Mozambique, right. Iyeyoyo anga ari mukaranga, Badza anga ari mumanyika. Okay. But Badza anga ari deputy uyu. Saka vanhu ava nekuti vanhu ava vanga vakabatanidzwa nehondo. Zvetribalism yatiri kutaura ikuku iyai kwavari iko vaive nenyaya dzokuti uyai muone zviri kuitika kufront tikwanise kurwisa munhu, kwete zvokusora kuti uyu aiwa uyu anobva kumanikarendi uyu anobva kwagutu. There was nothing of the sort. Saka they were trying to lodge a complaint as a whole contingent yemasoja iri kusafa nekurwisa varungu. But this was not in the minds dzevanhu vanga vari kumashure. Okay. Avanga vaine dzavo dzokuda kutorova navo. Chazoita futi avauya vana nhari nanabadza vadzoka uku kufront uku kunenge kuriye vakaenda vakaita kuita zvinhu zviri pamutemo kuti handei tinoona chairman of the party timutaurire atidaidzire vakuru vana tongogara nani vauye vese ava titaure navo kuti kufront kwakaipa uku. Saka iyoyo ndo mhosva yachitepo iyoyo. Okay. Nokuti musangano iwoyo hauna kuzoitika baiwe, hauna kuzoitika. Ende zvakaitika futi, if I must go back, zvakaitika ipapo pambotumirwa message after message, message after message, ava chiramba kuresponsa kuuya uku kufront uku. Ava ndobva kuti no, handei kumashure uku. Ndobva vauya, I think they came with 2 sections. I don't remember quite well my section mangani. Avakauya navo ndokuchitora motikari kuchifombo kwakupinda muRusaka. Vapinda muRusaka vakati kana ndopa vanosangana nachairman kuti uda kusangana nani nevakuru titaurirane semasoja. Ava vakatrainwa, they must come, we must meet. Ava ndobva varamba kuti vachinzi chiuyai kunobva varamba meeting yemuRusaka ndobva yaramba. Saka muRusaka makapedzisira modzinganisanwa moita kutandanisana, vamwe vachibatwa vamwe vachidai ndo saka yakazonzi yabva yanzi rebellion. Vabatwa vari kubata vanhu vari tinoda kubata vanhu tivabate tivamanikidze tiende navo kupi kufront, and that happened. Vamwe vacho vakabatwa vakaendwa navo kufront, but yazodzoka nyaya yacho manje. So tongogarawo komre tongogarawo ndopa akasumukawo wachibva atase akatiza haana kubatwa. And he went to Tanzania kwakuine contingent yemakomana vangu vatakapesana vanga vari patraining vaya vanga vasati vapinatsa kupedza training ndobva vanoswa vatora vakomana ivavo hanzi handei kune vanhu vapandukawo ndo guku raundi iyo. Makanzwa inonzi guku raundi, ndo guku raundi iyo ndo nhari Badza ichinzi iri kusuppressa nhari Badza rebellion. Saka izvo zvezvo zvakadzorera hondo mumashure zvakanyanyisisa. Vana chairman vakapera kufa, pane zvakawanda zvakaitikawo ipapapo, hondo ichibva yamira. Kusvika hondo yakatozonovhurwa zvakare 1970, tingoti end of 75. Okay. Apa pese pakati apa pakapaita problem yakanga iri kusuffering chete, vanhu vari kubva kufranti, vanhu vari kutsvaka zvinhu zvokuseenzesa, hakuna pekugara chaipo. Mazambian aiti vakangokubata ubva vasunga. Makamarada anga asina izvozvo. Makamarada anga ari machipeta, vanga vachitichengeta food wise everything. And vakazoti isi tiri kokoko nekuti group yese yakanga yazozara manje yaungana kutete. Vaungana kutete. At that same time vanhuwo ndopa vakanga vakutanga kubuda kupi kunana Manicaland uku. Vachibuda vachipinda muMozambique. Vachibuda muMozambique. Isiso ndobva takazosmugglwa from Zambia. Takangoti from Mozambique tichipinda muZambia, from Zambia tichipinda muMozambique again. Ndobva tauya kutete. Ndo kutete tauya kutete tanga tina mukuru watatiina ipo papa anga ari Elias Hondo, ndianga ari member yeHigh Command. Umo muZambia anga asaramo ndi Rex Nongo. Rex Nongo achibva atiza aendawo kuTanzania.
vachitiza pakusungwa vanhu because pakangofa chitepo munhu wese akapera kutanga kusungwa. Hapana akamira ichi vanhu akatanga kusungwa. Paingonzi pane muZimbabwe chete kutosunga, muZimbabwe chete kutosunga, hapana kuzomboita peace. Saka vamwe vakabva vatiza ndobva vaenda kuTanzania, vamwe vachibva vatiza, vamwe chibva tasumagurwa ndobva taiswa kuMozambique. Vakuru vazhinji vava ndobva vapera kusungwa, vagara memba dzedare, memba dzehigh command, ndobva vasungwa vese neZambia, ndobva vachengetwa munhenge macheri. Hanzi imimi tozokusunungurai kana Zimbabwe yaita free muenda munotongwa nenyaya dzenyu dzamaita muno. Butwo ipapo hapana kufamba mushe. You'll find kuti tikazokupai vamwana vachiripo vanhu vashoma shoma, vachiripo vapenyu vanoziva all these histories, but pakafiwa nevanhu vakawanda because yange internal fighting mukati. Saka vanhu vakawanda vakafa paguku raundi ipapo, vakauraiwa vanhu vakawanda. Ndo pauraiwa vanabadza vacho vabva vauraiwa nananhare vacho vese vakapera, hapana kumbeta mushe. Kwatakatiri isi kuzete kusaidi kwandiri kutaura kumusoro uku, kakauya isi tiri kufunga kuti reinforcement, we didn't know kuti vanhu vari kutotumwa kuti endai munocheka chii, endai munobata, mukanzwa vanotaura zvakati, anoita zvakati ibvai masunga, mukaona anoita zvakati ibvai masunga. Saka it was a hard struggle ipapa, hapana kufamba zvakanaka ba. Vanhu vakawanda vaiti kuvarungu vari kuuraiwa nekusaidi kwavo, uku kwedu uku vari kuurayana futi. Saka things hazina kufamba mushe ba. Hondo yakabva yamira kusvika pazoitwa manegotiations again ekuti tingaite resume sei hondo. Pake pane question yokuita communications kuti vari kuMozambique, vari kuZambia, vari kuTanzania, kuti pakwanise kuti paronge kuti toita sei. Hatingaregedze hondo yakadare yakangomira, varungu vakutogena ground. Saka ndofunga front line leaders by that time vakazozviona kuti vanga vanyengedzwa nevarungu, and hondo poshuwa yamira vabva vazoona kuti no, what we need to help these people. But ndo pazobuda pane maconditions manje kuti imimi izvi ndanga ndiri kungotaura bedzi on the side of ZANLA neZANU. Imimi hamukwanisa kuti mutangise hondo muri mega, you've got to start the war makabatana, as a unity yevanhu vemuZimbabwe mese. Ndo pazofomwa Zimbabwe People's Army. It's the 12 commanders from ZIPRA, 12 commanders from ZANLA. All along pese pachiitika tuma negotiations zvakawanda, the politics dzichitamba zvakawanda, zvokuti there's a lot of things that transpired munyaya ipapa pese pachiitika izvo. Vamwe vachimbonza vamwe vafoma tupapota vana Frolizi, vanane vamwe vamboita foma zvimwe twavo tumapati or tuorganization, but ZANU neZAPU zvazvo zvanga zvakaramba zviripo. And most people avana storo ndofunga vakazenge vadzoka vachibva vatanga kufomawo mwenje kuno this and that. Saka a lot of things were happening by that time. But isisu takaramba tiri takabatana tikafoma that zipa iyoyo yakanga ina vanhu 24 commanders, and that was the army manje yakazobuda iri very energetic and very strong. Kuhondo stage ipi yawaichinjwa zita, ende kuhondo maishandisa zita kuti chii, ende sei makachuza iro? Hakuna uchingosvika kwakare uko waingosvika wabvanziwe zita rako rikumba uchisiya warasara wakunzi Ningi. Izvi zvakanga zvisina problem, zvaiitirwa kuti izvo
ukaramba uchisenzesa zita rako rokumusha uchapinzisa vabereki problem pataiti kunoku nekuti uchaenda kufurandika wozonzi ndiani unzi marimo wonzi mwana wenyu adzoka kai saka mwana wenyu arotouya panapa vabereki vavo vapinda problem ndosaka pake pachinjwa mazita kuti mazita anofanira kunge asiri ekumusha wotosikopuwa enew name and name iro obva wagara naro ndo zita rako kutenda kusvika nyika yapera yasununguka vamwe havana kutozomboricinjana vangoramba nanhasi anongondaidza nezita rangu rekuhondo ndinongodaira nokuti izita rangu zati imimi makachuza zita rekuti chii kuhondo? handina kumbochuza ndangozikonzi unova kunzi Yonzi Mugabe. Anzani? Yonzi Mugabe. Yonzi kureva kuti ameno anga riri ngozita ndangozikonzi right iwewe aiwo wakunzi Mugabe Yonzi Mugabe. Mukaona pandakakutumira pakanzi Shonzi the Yonzi YOUNS YOUNS Mugabe. Saka ndakabva nangotorawo zita iroro ndakazorichinja tatomudzanana naMugabe ndakati ndachadi kundoramba nchidzi Mugabe bai ndakuti ndakunzi Young Mabasa. Tamutsana manje paita hondo dzimwe dziri kumberi uku dzekumozambique uku ndopatakazocinja kuti handichadi kunzi Mugabe bai uyu munhu uyu ane mweya wakaipa handichadiba makati makunzani Yonzi ndakunzi Young Mabasa. Young Mabasa makatitora futi muri kuMozambique chii chakaitika ipapo ndinoda kunzi chakaita kuti muburane nevanhu ava mubvisire kuti Yonzi Mugabe muti aiwa munhu akashata ndosaka ndati imwe pane imwe stage manje iyo yayezipa manje yanya yezipa manje yokuti handa kuti tazofoma Zimbabwe People's Army taakuMozambique kuti titangise hondo kechipiri takatonzi imimi tojoina naye mutofoma new army. Army isina maleaders epolitics. Army ine masoja chete. Imimi ndimi mune gwara idzva rekuti nyika isununguke. Saka batanai ise masoja ndobva pafomiwa ndobva pati Nikita Mangena ndobva auya nevanhu vake Rex Nungo ndobva auyawo nevanhu vake ndobva paita 24 members the military committee ndobva pafomiwa that military committee ndobva yachitanga kuchirova hondo kuMozambique ndo yazorova hondo yazosvitsa paindependence apo yange yaitwa led through military committee but zvaifomewa iyi military committee vana Mugabe naTekere vanga vabuda vauya uku kuMozambique vasvika kuMozambique ana Samora Machel ndobva vati imi ana Mugabe mapolitician imi hatidi mupinde mumasoja munozodisturba mai masoja imimi ndobva vanokandwa kuKilimani ndobva vatsvagirwa dzimba ikoko vagara mudhara Mugabe wacho naTekere ndobva vapuwa imba yavo ndobva vagara iko vachengetwa nemasoja eMozambique zvikanzi zvekumaso uku hatidi uku vese vari ana Ngomo vanani hatidi anopinda kumasoja masoja rova ibvunde right masoja manje maona manje nyaya yanombotaura yana nharibadza iyai yadzoka futi kupi pfungwa kuti tiri masoja tese zvekuti hanzi mukaranga mundevere mumanyika chatiri kuda kurwisa chi muvengi and zvaitika manje vanhu vakatanga manje kuchitarisa zvakava zvakonzeresa kunana Zambia kwese zvaitika zvazvo abvaona kuti hapana kwatinoenda nehondo ba the best what we need to do tinofana kusenza tiri vanhu vakabatana tiri vanhu veZimbabwe neone chinangwa saka kana makanzwa pakabuda nyaya yekunzi vashandi ndo pabuda nyaya yekunzi vashandi apa yabuda nyaya iyoyo zvakaitika pakatanga kuita kuvhurwa in ideological school yava kuti Chitepe uku yakanga ichidziwa Mpuwa ranga ri Chinese name ideological school
kuhydrological school kuya ndokwakai kunotaura nenyaya dzemaworkers nenyaya dzezvigananda nenyaya dzemalumpeni zvakati wande, but kwekwakuita differentiation yekuti masociety yakagara sei. And society yatiri kunopinda kumusha kana tikanotora nyika yakamira 1-1. Isociety yerudzinyi. Chanosangana nezvigananda, chanosangana nemapeasants, chanosangana nemaworkers, chasangana nevanhu vakasiyana-siyana vatinenge tiinavo. And then pakepa kubuda nyaya yekuti izvo, saka tinofamba tinoita sei pachibva pabutswa nyaya yekuti izvo, right, tinosenzesa tinoti national democratic revolution. National democratic revolution meaning kuti inobata masectors ese. We have to work together. But as we go kumberi uku, zvinosvina zvega kuti zvisara the rightful force inofana kusara ichiita sei, ichitonga. And the rightful force maworkers, vasenzi, vashandi. Ndipo pakabuda izwi rokuti vashandi, right. Zvadaro manje izvozvo zvokuti vanhu vakanga vaita euphoria, masoja ese vanga vakutaura nyaya dzeushandi. Right. Tobva tatarisa masoja ese akanga aine morali yakakwana, ende hondo yakaadvanza zvakakwana, haikwana zvokutamba, zvokuti izvo varungu vakakurumidza kuona kuti there is danger there. Patomira kokayapa vanhu vatiri kudhirana vava vaita a very strong force haina kumira musha. And ipapo ana America dziri kubva kudefeatwa kuna ana Vietnam, kuna ana Cambodia, kuna ana Laos. The whole thing yange yasara manje kuna ana Angola dzike dzatotora kudhara, ana Mozambique dzike dzatora kudhara, and vese vanhu vanga vari macommunist, vengi vari communistic inclined vanhu vese ava. Saka pake pane nyaya manje yekuti izvo, what's going to happen to South Africa if we leave these forces dzema-communists dzichiita drift down, which means Zimbabwe is going to be taken, South Africa is going to be taken. Cape of Good Hope hakuchina way kumova nayo. Saka it was now a question yekuti izvo, it's either we destroy this force iri pa-infants kana kuti tikairegerera tapera basa. Saka the fight was now then, how do we destroy this force? Saka iyoyo yakanodzoka nyaya iyoyo varungu hatidi kunyepa, vanhu zvikoro vakafunda futi vanoziva, vakatraya kuona kuti the best thing, if you take those people vari kujera, vari kumajeri vese ava, mukavasanganisa negrupu yevanhu vari kurwa hondo kwava, hazviwirirani besha. Masanganisa zvinoshuka nesauti apa, hazviwirirani izvi, panoita mambara apa. But who has got the power yekutonga mumwe apa? And mnaone power ma-nationalist. Imi muri masoja chiti. Saka ma-nationalist vakaitwa varungu vana Smith vakabva vangonzi regedzai ma-nationalist abude, vanhu buritsai. You let these people out. Vakanosangana uko. Quite a clash. Saka vanhu vakanga vachirwisana vakarwisana, hondo inomira. And that's what zvaitika paDhitondi. It's more same strategy kuti aiwa panapa vaitsvaga varungu vaingoramba vachitsvaga kuti how best can we destroy this force. Yainzi the third force. Iyo yakenge the third force. Saka yakenge ifana kuti the third force ngaiparara, and for sure yakaparara. Hakuna vanhu vaita izvezvo, vakasenzeswa ana Mugabe kuita destroy that, because pangoita pakacreatwa a contradiction yekuti imimi muri kubva kunhingi uku, muri kubva kujeri uku, pabvabuda nyaya dzaana Chitepo dzaakutaurwa futi dzaakulingwa mukati imomo, vanzi imimi uku hamusi kutodiwa, imimi matonzi muri makaipa, muri marebels. Ana Mugabe. Vana Mugabe. Vanhu vese nevamwe especially nevanga vari kujeri uku kuZambia uku,
vabva vakatovhura ziso kuti vanhu uku kwakaipawo. Before handizvo situation chaiya iri kupi iri paground. It was not that. Vanhu vane nyaya yekuti we use the National Democratic Revolution yekuti the NDR must be there, we must continue, we must work together. Imimi madhara imimi kana kwanzi kune negotiations endei kuma negotiations, endei munoita negotiations muronga this and that. Isusu masoja tirapa tisirova futi, right? Varungu vabva vaona kuti the best thing is rova Mozambique too much, so that Samora Machel abva sei amanikidzira vakomana. The point was stop this third force. Okay. Guy destroy third force. Saka ana Samora vakapera kuti mabridge pese paro nevarungu vakurova zvakapa ana Samora kuti matomboti kwaane matalks ekuti mupuwe independence. Kwemuruda kuramba sei kuendeko? Mukutoramba independence muda kuramba muchirwe isi tikukuvarane pamusaka penyu. Go and attend that. Saka people were forced to go to Geneva kuma talks. Although vanhu vaiti aiwa isi tingangomira zviri, but imimi mapolitician imimi ndimi mune right yekuramba muchine isi tichipressurize murungu, tichimupressurize imi muchiita sei muchitaura. Haina kuzobuda yakadaro. Pazonoti breakdown yema negotiations kuti hatimbozorora ava kuziva kuti right iyi chikwata chikauya uku hachisi kunonetsana nemasoja ukunenge kuMozambique, and that's what happened. Yeah. That's what happened. Vasvika hakuna kuzomira zvakanaka. I don't know kuti Samora Machel akaita sewo. Samora Machel I don't know kuti vakampinda sei kudzamara kuti all right, I accept kuti timbobvisa macommanders ese ari kunetseko tiaise pasaidi. Okay. Ndio kuparira kwaita third force. Alright. Ndakunzwa kuti kwamubva kwamuri mini from Yons Mugabe to Young Mabasa chakanyatsomotivheta kuti hainini senda kurisiya iri chii tatikapa third force yabva yaningira kati tasunguka izvo. Okay. Isusu masenior commanders ese tabva tasungwa ndobva tatorwa tabva tabviswa kumasoja tabva takandwa anda makamarada. Vanhu vese ndobva vatanga kuchiona manje kuti masungira kuti muda kuti ronderambe chiendera mberi. Tabva tasungwa kunzi izvo vimwe makutonzi muri kufurira masoja haachadi leadership. Okay. Haachadi leadership, mapanduka takatobva tatetwa marebels zvaitwa ana badza zviya vaitwa kunzi marebels. Ndobva vanhu vese ndopaya panaenda kutaura kuti panozonoti siyane maona iyi group yasungwa iyi ndio ine macommanders vanhu vakatanga kutrainwa kubvira kudhara kumashiroko. Vazhinji vacho zvinhu vapera kuita sei ndobva vasungwa. Ndipo pakakumbirwa Samora Machel kuti toda kuti mutibatsire musunge vanhu ava. Okay. Ndobva kwadaidzirwa yakanzi Beira Conference. Beira Conference yakauya fanika as if iri kutaura report back yeGeneva Conference kuti takaenda kuGeneva kwakadai gambiswa aiwa vatoronga kuti toda kuti mutisungire kumakembi kuno hatikwanise kuvasunga vanhu ava because vanokomanda masoja. Saka kana tavadaidza kuBeira iwe Samora Machel mutisungira vanhu masunga maisa mujeri. Aitaura izvozvo aipa order idzodzo ndiani? Vari kuronga kana Mugabe ka ana Mugabe kana ana Tongogara ka vari kuronga nana Samora Machel. Oh, okay. Varonga strategy manje kuti how basic can they arrest commanders ese. Saka the only way yekuti vaarrest bedzi ndio kutobatsirwa neMozambique. Okay. Saka they went in a plan kuMozambique kuti ona nyika yakuuya avakutotirambidza kuti titase titore nyika dai mabvisa vanhu ava zvinhu zvedu zvafamba smooth tiita sei tipuwe independence. Ndo pakanoita ndo pakanoti vanhu vese musi wacho wakaendwa iwe watakaenda kuBeira kwacho vanhu vakaita meeting pachimoyo vakataura vanhu vakaramba vakati zvamakuita zvazviite izvi
kwaipa uko muri kuita sei vamwe tongogara akachema pamberi pevanhu kuti makomireti maakuta kuti nyatitandei mani tinotaura this and that but vanhu pakaimbwa dzedzo kuonekana ipapo kuti vanhu hapachina chakanaka baba and for sure kwakazotora kuti makore nyika isina kuoneka saka vanhu ndopavakapatakadzika kuendwa kuya kunonyeperwa kuitwa musangano wakanyeperwa kuitwa iko kwana Muzenda Vengesai Muzenda vakadhakwa havo ndiye anga ari chairman vatoziva kutoti hai maita mapinda mubhegi mutakusungaini and for sure kuma 5 o'clock ndo vatanga pakudaidzirwa mazita kuti vanhu tiri kudaidza mazita moenda panze ndetongogarawo vanhu ndobva vadaidzwa mazita this and that vanzi vamwe varosara pano vasara pano vanhu tiri pakareba vanhu vakatanga kubuda panze vaibva vadzoka vanzi hei imi panze masoja azarisa vane pfuti chii chiri kuitika panze apa vanhu takaramba vanhu vamwe vabuda vanotasa vachidzoka hanzi kuma situation kunuku hapana zvakanaka pane zvaakuitika pana and for sure that was the end of the phase yehondo iyoyo ndobva pasungwa vanhu ndobva vataendeswa kuhotera vaya vachingoti pedzi kungonzi vanhu vasungwa so vaibva vapinda mudzimotikari asi munhu ainge achitungamirira nyaya dzese dzindi nhongo direx nhongo vaibva vapinda mudzimotikari kudzokera kumakembi vanhu kumakembi kwakanoita frakasi dzakawandisa haikona dzokutamba ba isu masenior commanders tasungwa ndobva vadzokera kumakemps ndobva vachinosunga futi vamwe vakawanda I don't remember the number but vanhu vanofanira kuva vasvika near 100 macommanders akasungwa